Mumastreets esocial media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo ndauya nayo nyaya wazukuru, nyaya yaProfeti Oscar Pambuka. Aiwa ndingoseka kuti Profeti Oscar Pambuka. Ndofunga vazhinji munomuziva muchinda uyu, muchinda anoita basa rekutora nhau uyu, aita achiri kuita ameno, anoita basa rekutora nhau, so ane mozoti munhu anga ane mudzimai wake kwe about 9 years. Asi chitiko chakuda kuitika panapa achifadze zvachona, asi chiteerera kana uri munyowani pano paSaint TV usati wasubscribe, I kindly ask you kuti chingosubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Aiwa ndichito zviri kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So nyaya yandauya nayo inyaya yemudzimai waOscar Pambuka uyo anonzi akaita mapepa kana kuti ari kufambisa mapepa ekuti vange vari vanogura muchato wake naOscar Pambuka. Chinova chinhu chinorwadza zvikuru, chinhu chisingatarisirwe especially kuvanhu vambogara vese for 9 years. Tine tichitoti aiwa vanhu vagara asi mudzimai wake ari kuti zvona haachanzwe mari muine rudo, hachisina chidokwa chekuda umwe wake sezvaimboita, ndosaka akufaila mapapers edivorce naOscar Pambuka. So kutaura kuno mukomana handori ma1 bozi, kana iri divorce hachisi chinotasirwa, uye imi muri vaviri chinogona kunge chiri easy, but kune vana vamuinavo avo vakutozokura vasina baba namai panzvimbo imwe chete. So ameno vazukuru munozviona sei nyaya idzi, nyaya dzekurambana kwevanhu. I'm sure kuti vamwe vakatomborambana kunyangwe ipo panapa. Munozviona sei vazukuru, chinhu chatingakurudzira here kana kuti chinhu chasingakurudzire? Ndoyandangoni ndiwezokuzivisa vazukuru zviri kuitikawo kudzimba dzemapublic figures enye vanhu vanozikanwa. Muzive kuti zvizi nechitora nzvimbo. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.